zviri sei ndadzoka zvakare nenhau dzakasazvitika madeko uyezve nemuvhiki rinorataba. Nyaya yangu yekutanga ndiyachikomana Nox Guni. Chikomana Nox Guni chakabuda chimba chekuti kunonzi channel O. Kunonzi channel O kudai no accesswa nevanhu vano subscribe vaya kana kuti vari kujoni zvakare. Ina ndikwanisa kuiona asi ndakona chivideo chichibuda chitenderera kubva ku Facebook streets nekuma avenue eku Instagram. Ndokubva ndatega ndifambe cheka kuti makoments acho ari kunzi kudi vanhu vakadanzira kuti chikomana Nox Guni watidadisa wagona singamboiti vamwe wakati well done vamwe wakati superb. Asi manje ini ndasingazi kuti waimba nani na Nox Guni uya ndiani. Ndotasa kudai ndona ndikatombofunga kuti mu South African. Ndobva ndazoona caption yakanywa neZimceleb kuti chikomana Nox Guni wasembula song yake nyowani yakaimba nani nechinunguna chake chinonzi handizo kuti unonzi Taifa kana kuti Tiafa Guni zvakare. Saka uyu Tiafa paiimba manje indatofunga kuti kuda mu South African achitoita zvekutamba zvake ilondo zaza yavanenge vachitayaiya yekujoni. Tikatoti saka uyu mukomana uyu kana ari wechijoni ari kuimba nechishona zvakadaso zvakakwenenzverwa kudai nekuda kwei uyu wechikomana Nox Guni achichukucha ari padivi achitika hatizioni kuti Mr. KG vacho ndio vangu ari kumagitari kuyake vachiita iyo dudu cha vachiita mahihihi awaya zvakangonaka. Ndio kubva ndazoti saka uyu chinongona chani chabudini Nox Guni panogona wokutoimba kudai ndingasaziva kuti ndezvemumhuri tikati zvakanaka. Asi kuratidza kuti kuma comment section vanhu vangatiradza kuti vari kufara nemusembulo wacho wakaiswa kupi ikoko kuchano oko vakasembula chinhu chavakati ko muchati parini mumanzi wacho tiunzwe kanza uri kuya manje tikati hazvina kushata. Asi rudhende rwavanhu vakafara nemusembulo iwoyo vakadanzira kuti well done wagonesesa wadadisa ramba wakabata ipapo iyi ndio inonzi welcome back rauri kuita tinokutambira ende tinokuti ramba wakatsika magiya chete zvakanaka. Tinenge tiripo tingota sei tingomirira kuti budhi vedu pavachabudisa iyo manzi waone uya wejujeti ndizvitatoone mimanzi miviri yatikamirira iwi wakapesta KG wavakasembula zuro pachannel O. Ndoti zvakare musambo wekera wemusikana une jujeti uya hasati azokuti wakabuda yakati asati wabuda. Saka takangomira kuti utange kutirenda tigozota sei tigozopfekawo nguo dzedu dzejujeti tatonadzo dziri pa standby. Saka tisati azokuti kuti vabudisa yakati vasati vabudisa. Tobva ipapo vamwe vakadanzira kuti this was epic. Zvikanzi nevamwe wadzoka muform kuro vachikamnani Buddy Nox. Zvikanzi navamwe keep the fire burning. Vamwe vakadanzira kuti ko musambo uri kuimbwa na Buddy Nox unonzi chi. Zvikanzi nevamwe unonzi their own chi musambo. Vamwe vakadanzira kuti aiwa unonzi Afro House. Ndasazvo ndatoriona ipapo kune musambo unonzi Afro House. Vamwe vakadanzira kuti well done nice to the nicest. Hazvina kushata. Chikomana Nox chiri kuzviita chiri papi chiri pajona apa chiri kukanda chibrigadier nani stop ndo movement yacho kana vekujoni vachisupport wo movement yake iyoyo neso tinoregei kusupport tinozvitenda chingoti chikomana Nox Guni ramba wakatsika ipapo. Takamirira mavidhiyo acho tikokwanisa kuitawo mareview takapfeka jujeti dzedu handitika tobva ipapo toinda zvakare panhau yachikomana Takura chiya chinoimba musambo wehip hop chakazondoresponda chikanyora kuti saka vanhu vaitofunga kuti ndaifunga kuti vachafunga kuti ndege ichatosimuka. Ina nakuhusa chichi statement ichi chakachingova nekufunga. Saka handisi kuti wanga achireva ani. Vamwe vakadanzira kuti kuita kwake koko vamupindura kati apa ukureva ani dana Tigonzi wacho chikomana Tigonzi auya kupindure isati sitaka kudero sati vanhu ita kuti chikomana Tigonzi sazivi nokuda kwei vanhu vanga vatasa izvozvo. Vamwe vakadanzira kuti vanhu vari kuvenga movement yavo ramba wakadzvanya ipapo svika nevamwe futi kuti kuita kuya asi zvokwadi iwe waida kumboendepi zvona moni iwo chinyanya waiitei pandege iwe isingafambi azvorambidzwa kana kuti munhu ungomira chero pada munhu unotenderwa kumira chero pada munogona kutenderwa kana kukwira muti ongoswa akavata mumiti momwe zvongotenderwa futi hazvirambidzwi kuita zvo zvaunoda nenyama dzako kana kuti nezvinoda chingiriya chako. Tobva ipapo toenda ku Instagram kwazvanga zvakapostwa vamwe vakati zvamwari chaizvo chikomana Takura waida kuindepi satiziwo Takura kuti hana zvaataura angoti maifunga kuti ndichafunga here kuti ndaitofunga kuti ndoda kukwira. Vamwe vakati aiwa isu taitofunga kuti tichafunga kuti haisimuki satiziwo vanhu ava vanenge vachingokandirana zvibrigadier in silence. Tobva ipapo toenda pakuti pane nhau
yechisikana anonzi Judy nemufesi wake vana vano nemufesi wake wanonzi Washumba. Isu ndenda tinovadana edu tichiti Team Shumba. Team Shumba vakaita video yavo zvakanaka zvinamba nekuti vane channel yavo ku YouTube inonzi uchi Team Shumba. Vaita video yavo vakaita challenge yani yachikomana JP to the JPS chani chedonhodzo. Zvinova zvinhu zvakanaka singamboiti ndokukanda ku YouTube kwavo ndokuzokanda zvakare ku Instagram page ravo rakanzi futi Team Moser. Pakukanda pepe zvakazoita kuti Budichi JP to the JPS vakwanise kutora chi video asi ndozvinoda kuti pavakatora video paya pakabhaiswa capture chi zita rani reTeam Moser ndokubva video yaenda pachipa page pane Budichi JP yaenda pepe takafara singamboiti tikapemberera vanhu tikapemberera macomments akasvika kudoita ku about 800 and something macomments aya tingoti 891 papage rani rachikomana JP asi zvazoita kuti ndizoita video ndakasari kuita zvazoita ndizoita inayo yekuti paitirenda chi Team Moser pepe kune vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana vanhu vataura zvakasiyana siyana pepe rudendere rwevanhu vaidanzira kuti uyu ndio inonzi true love ini mulife mangu ini kana ndikasafara sezviri kuitwa naTeam Moser ndinodei zvangu mukati merelationship. Why would I be in a relationship kana ndisingafari sezvizvi vanhu vamwe vakadanzira kuti marry your best friend ndokuti life yako unoona muchita zvinhu zvakaita sezviri kuitwa naTeam Moser. Vanhu vazhinji hatinoda kukura nhema vamwe vakadanzira kuti chikomana JP iyi challenge yedonhodzwa yaita inonzi close the doors and open them then shut them again. NeTeam Moser hakuna imwe challenge yatichada kuona yedonhodzwa nekuti Team Moser yazvivhaisa vana vaitaura macomment section imomo zvinova zvinhu zvinofadza kuti challenge yacho kana mwana achitoona sekuti Team Moser yakavharisa tinozvitenda zvakare isusu zvedu isusu ma-individual tobva ipapo toenda zvakare pakuti kune vamwe vanhu vakazenge vakunyora zvimwe zvinoita sekuti negativity vakafanira kuti vamwe vaiti nekuda kwei vanhu vachizotora vanhu vakaita sevavavate zvikanzi nevamwe aiwa iwewe kakutaura kwauri kuita ukwauku uchitaura nenzira yekuti uda kutora munhu uchimuitisa uda kuonerwa nemasei vanhu inhau yekuti iwe haunawo murungu wako waunaye. Saka kare pandaizviona izvezvo ndichiona munhu mutema nemurungu wake vachifara vachidanana vachiita zvinhu zvavo vachiita nese vanenge vachiita ndaitotaurawo semutauriro wauri kuitawo muzuva ranhasi. Asi pandakazopindawo murelationship imomo nemumwe murungu ndakazoona kuti aiwa paiva ndaiva ndiri kuzhe ndakavharirwa uku inhau yekuti ndaiva nejealousy. Saka iro rinoti jealousy jealousy sickness. Saka kana riri jealous ndio zvarinoita unokwanisa kutanga kutaura seizvozvizvi asi ukazopinda mukati merelationship yakaita seiyoyo hauzozvioni zvauri kutaura unongwa kuona zvinhu zvakaita zvizvi nemumwe mutoo handitika. Saka haisi nhau yekuti kuitiswa inonzi love kati hazvina kushata tinozvitenda singamboiti kana kune vamwe vanhu vanenge vachase vachitsanangurira vamwe vanhu seizvozvo. Vamwe vakadanidzira kuti Nikirikini both are having fun. Saka hakuna kuda kutanga kutaura sina basa risapa. Vamwe vakadanza ndo anonzi ma free spirit. Atikati ndo anonzi ma free spirit. Vamwe vadanza taspakwa zvisingamboiti nikapo iri kutotinakidza zvisingamboiti. Zvikanzi nawo zvikanzi nikirikini pane vamwe vanhu ndofunga vanga kuconfuse kuti koma boni tikati kuzvakashati kupfeka maboni ingoni pa video pepe ivo vana JP to the JP so vanga kupfeka maboni ingotevedzerochi vana JP to the JP so vakapfeka maboni vachitamba tamba so ngavati asa vaona vatikati hatisi kuda nekuda kweyo vanhu vachifunga seizvo zvasi ndoda kuti kuda vaita sei vaingotevedzerawo zvawochi munhu wavo wanofarira artist. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti video iyi yakazondotrenda zvakare chikumapeji akasiyana siyana ndofunga chi kuFacebook. Asi rimwe Facebook racho ni page handizo kuti chi chakaitika munhu makomenti ndofunga akazomabvisa nekuti rumwe rudhende runongo rwakutaura zvisiri izvo. Saka ndozvinoda kuti vakabvisa makomenti iwayo nekuti iyi video yani yevanhu vangu vatora. Saka asi ini jena ndongotira kuti video yakasvika 459,000 ma-viewers kupage inozi Wingy D and JP ndofunga ifan page iroro. Saka ndozvitenda sikamboiti kuti vakatrenda vanhu veTeam Moser. Tobva ipapo toenda zvakare kuTwitter.
Kutwitter Team Moser zvakare yakandopositiwa nevanhu vanonzi real murungu munhu wacho ndofunga anozviti real white murungu ndokubva anyora zvake statement asi statement iri musandigete wrong pandakaverenga statement iri ndakanasa kuti murungu uyu waiita kanonzi kaje kana kuti kakutamba kaike paitora chiri pakanyora zvake statement iro rakati zvimwe unofanira kungoramba so ndobva atongoseka zvake saka atikati statement yekuti waida kuseka Team Moser bodo waitotamba ndobva chi ndo mafungira angu andizozi asi ndo mafungira andikutayo vanhu ndobva watanga kutokomenta akati vanhu zvokwada tikurama kutamba munenge muchiwawo beat renyu rimwe riri different nechi nezvatochingira mune muri kumberi kwebeat kada zvakangonaka singa mbiri nekuti vanenge vachitafani navo yatikati zvazvina kushata vamwe vakadanzira kuti unogoramba sei iye akaroorwa nachirihera atizozi kuti vanhu vanoziva here kuti vanenge vakaroorwa nazvihera saka ukangoramba unogona kunzi nhasi unoenda kusofa tikati hazvina kushata hazvizi kuti vanga vaudzwa here kuti Team Moser pane vanoira chihera ipa pandizoziva hangu kuti papo kuda vanoziva ndizivi zvikanzi zvakare nevamwe that's what you do to make relationships last people laugh together zvakanaka zvikanzi zvakare ndisolo namudzai vana vakutwita vamwe vakadanzira kuti nekuda kwei vana chihera vana varungwa muchinopika vana chihera muchitisiyawo isusu muchingopika vana chihera chete chimbotipikaiwo tikati hazvina kushata vamwe vatudhendera zvizhinji rikadanzira kuti haiwa they are having fun nikirikini tinozvitenda singamboiti mamwe ari negative andina basa naho asi in general ndorasa kuti vanhu vaingotambira challenge yakaitwa naTeam Moser ndikanditi 80% obvious yaiona kutoti obvious vanhu vari kutasei vari murudo vari kutamba chinakirwawo vachiva nefani yavo kozoita rudhendero 20% vanenge votofunga votopidigudza zvinhu zvese saka ivo vatizodina handibasa nazvo kuti vazonyanya kuzonyanya kutaura zviri chiko zviri pakati pemwoyo wavo zvimwe zvacho zvandisingakwanisi kuzotaura ndinenge ndaita pwiri asi mamwe mawedzi akataurwa ipapapa ndoda kutanga kutaura ekunegativity ekunzi uku ndokuitiswa vamwe vanhu ngokuti kuita futi kokokwadanzi uku ndokunonzi kuitiswa sazvino kuda kwei vanhu vaitaura seizvo vati uku ndokunonzi kuitiswa nekuti hatizozivi kuti sei vakataura izvozvo ko kana iye murume wacho aitodawo kutoita izvozvo handitika ko kana vanga vawirirana kuti ngatiite izvo ko kana angasvikapo uyu mukadzi atamba kuti ngatimbotamba chisongo chiya saka isi hatingamboti kuitiswa ndo isusu hadi wangu tinoita ngoti ndo love tobva ipapo toenda pakuti vamwe vanhu vakazodanzira kuti hanzi uku ndokunonzi kudyiswa nefoshoro vanhu vazhinji vakashitaura izvozvo kunyanyanya kutwita nekuda kwei vanhu vaitaura vachiti hanzi uku ndokudyiswa nefoshoro nemhaka yei zviri paviri nekuti iwe unonga uchiti uku ndokunonzi kudyiswa nefoshoro zvokwada tikura nhema hakuna munhu usina kumbodyiswa unogona kukadyiswa namai vako unogona kukadyiswa nababa vako unogona kukadyiswa nasisi vako unogona kukadyiswa nabhudhi vako unogona kukadyiswa nemukomana wako unogona kukadyiswa nani nemusikana wako kuryiswa zvinongodipenda kuti wadya here apple machinjana kudaiwo kuda ndora wangu achireva kuti wakadya maapple nefoshoro ini vandazizozivi kana kuti wakadya mapichisi nefoshoro ipapo pandizozivi zvangu kuti vanga vachinyanya kureva kuti chi asi inini kuryiswa kwacho kwandati ndizviinterpretere ndokoko kuti kuryiswa munhu wese hakuna kambo asina kuryiswa kana mai vachaivo wakatombokupa poriji kana baba chaivo wakatombokutsungirira musuva wakakupa musuva ndokuryiswa kwandoziva ikoko handizozivi kuti kwavo uku vanga vachireve asi isusu tinongoti kana vanhu vachidanana vachiwirirana zvinhu zvanongoita tinozvikudza asingamboiti saka in general ndo zvizhinji zvandangotaura kuti zvakaitika pana Team Moser vamwe vakadanzira kuti saka rusaro raganda neracism yacho inopera rini kana vanhu muchiramba nepfungwa dzakaita seidzodzo dzamunadzo hatifi takakwanisa kuita sei kupedza zvakaita seizvo nekuti iwe wataura zvakati uyu wataura zvakati in conclusion vanhu they were having fun vanotenderwa kuva nefani yavo hazvirambidzwi munogona kumboita sampling wozoona kuti zvofamba sei unozvikwanisa kuti hazvikwanisi ndo zvisa ndandavana zvomuzuva nhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.